tiri against here zvese zviri kuitwa machechi izvi no. Pane chishuwo chedu ndepekuti kana mapapinda makunzi ndimi mukuru, itaiwoka zvikuru zvine zera nemi, vanhu vaone kuti mukuru akadi akawanikwa. Rukunzwika zvakanaka. Chirege kuita ndosaka Pauro ari kuti handina kuziva kuti uyu mukuru ndiregerere. Iyo chechi yakamuti a high priest. Ndikubatsira munhu era. Ndichinewe era. Ndinewe era apa. Paulo anoti ndakachena pamberi paMwari zvandinoziva. But akachena pamberi paMwari kudaro ndokuroverwa izvozvo. Kangani kaunorohwa wofunga oti naye Mwari ndakakutadzirei. Iwe wakachena unoroveka. Nyika inozvigona. Inokurohwa wakachena. Akoda kumbokwesena kuti naye Mwari munene here, Mwari mandisiya here. No. Mwari vainewe. Kune vanhu vakazvipira kukonfronta. No matter how anointed you are, they are ready to confront you. Verenga Bhaibheri rako zvakanaka zvinonzi Stephen apfugama apa vakuda kumutema nematombo, akaona denga richivhurika. Ndokutanga kuvaudza zvaari kuona kuti ndaona denga ravhurika, mwanakomana waMwari amire kurudyi rwaBaba. Achitaura izvo zvinonzi chiso chake chakapenya chikaita sechengirozi. Riverenge Bhaibheri rako. Vakatarisa chiso chake chichipenya kuita sechemutumwa, vakakukanda matombo pasi. Iko kumeso kunenge ngirozi iko. Vakataka nemabwe. Saka hakuna umwari wauchawana unokuprotecta from attacks. Unotoatakwa chete. Mwari zvaangangoita kukusimbisa kuno kuti dombo parinorova rinoita serarova madziro. But vanogumbutsa, vanoshoropodza, vanoshungurudza havapere panyika nometa wazodzwa, nometa wamera mapapiro. Denga rakazvizama pana Stephen. Kumeso kwachinja vakamuuraya akafanana nengirozi kudaro. Saka sei uri kuda kuti hama dzako dzikunzwisise? Sei uri kuda kuti vechechi iyeye vakunzwisise? Sei uri kuda kuti vawakasiya uchiuya panapa vakunzwisise? Wamera mapapiro wakubhururuka, vanoutaka nemabwe chete. Kutsanangura zvinobatikira? Zviri kubatikira izvi? Okay, hande tikuenda pane nyaya.